kudirwawo pachena ndane 3 years nekuma asipo pamba ndichinoda vana ndirenjera anzwa ndumuni damweni andida kudirwa pachena murume andisiya nguva refu Amsukuna ni mwana wenyewe. Asima kuleta mtini mwana ya garare. Ndio kitu ile mambo tunataka ndio bonga sima kule. Ndio pale. Ndio mai tayo. Funzo kusima kule. Kita mwana ataura mafu. Mushikiji. Ashka ndio mau. Dadu chitochi pakugara makore kare vanyara chitochi datiri uramai makakesi datiri kugara kwamaita mwana wenyu rimuroora kore sai rudo kudiko mimi amai ndikagara mwana akapana mutokuti unofungo se musunungurero ndiri natakana nowira navuda asi mimi shoko renyu ritomuii vakwesi vamakuita gurese auremwetoeza guremweke ndiyama nemuroora papa murume wake asi kuwanika imi machezonyasa amai munomboda kudii shona yangu chakagadzira ipapa uraiti amhingi nyaripo ndekuti amweni vari kundandama kuti vagone kutaura nokuti imimi panyezvo ine makore amagara akawanda kudai murume wenyu asiri kuwanika muri kuti kudii uya kwandakaita ndikangoti ndisunungurwa amweni vanogona kunge vachikudai handiti vati mwana waasiri kuwanika panzvimbo havagone kuti enda imimi nokuona situation yekuti no muri mwana mudiki munokonzera kuti ano murume kutiza kwaakaita ndokwanisa zvangu mbasheri ndosununguka ndozvatiri kubvunza izvo pamusoro yase kusawanika kwati kutorwa kutenderera tichazibvisisa kusawanika kwekuti akarasika tikatenga kombi wakuda vachiti ndikuenda kubasa kunopailota vaipailota vachibva mushango saka vakamboshanda zvinenge zvemwedzi wachiuya kuma vakati ndawana mari mangwana da kuti mutenge kuwadzamai muhonde zvinhu zvemushonga vandationa ii saka vandikatiyanangosvika kwavana ndikabvunza parodi pavanofura nako kwando vakadzi vanofura nako pamakabvunza makanzi vapenyu zvavo vane kwavari kushandira kwavari vapenyu zvo kwamakadii kutei handina kwandinoziva kwavandititeera ndikatenga ndikatsvaga ndikashaya kwakufona havafoni kwandinoteera handina kwandinoziva ndinongonzwawo nevanhu vachitiita pane mukadzi panofanira pane 3 weeks aiti afonerwa naiwo achishandisa nhamba dzipi nhamba dzemukadzi weyo makambodziedzawo inini handina kudzipinda ndikaita zvekunzwa bva ndachibvunza teti festival nyongwa yamwene wangu kuti mambozvinzwa here zvikanzi ndakazvinzwa nhamba dzacho ndikadzipiwa asi handisi kubvuma akabva dzabhuroka pamusoro eikubaizvinezvi tinokuona kuti amai vakatsvaga mwana wavo vanomuwana amai vakatsvaga mwana wavo vanozoti atitedai vanova kuzogara apa vachitongana vachirambo vachiramba nemuroora wavo asi mukuru yangu inyaya isari kuiziva saka amai ava mwana wavo akadzoka munokuda
pano zviitike zvakiva vakadzokura ndokuzokurumaneyokuba vakadira munoina vadhorisa kuti mwana wawa inini ndabvunza zvakawanda ndakanangana naamai nezvikonzero zvekuti akuziva kune mwana wavo akambogara makore mamaniro avasikunda kunorawo akwana 3 years abva pamba nekovi amai vasinazve mwana wavo ari kuzarura mwana wavo kana imagara mudzimba 3 years maamusaidzi aivafanira kusakateikoma vanga vachivada kutsvaga nyaya pane muroora asi nyaya chaichaiyo ina amai avo haisi amai nababa kana nyaya yasvika yasvika ii amai aikusiyei samangavangarangananei takubvunza yakakawanda daimangusei avarikubvunza futi amai iwo pafungwa dzei semunhu wechikuru abereka munhu Iya zvasekuru vasimudza ruoko vakati vachataurira dare chokwadi. Amai taurira dare chokwadi. Pamusoro wadai. Mukoma mwana wangu hakusi kutaka pabedho maitira. Mwambori kwa kutfara kuti akudoka ikamurana angani kukuromurora hakusi kutaka pakati. Yoti nesika kuti ari kuti kodeta sekondewa hakusi adino maitira ngani kodeta sekondewa. amuna kwa Matika amuna unoza kuti mwana. wewe mama amuna kwa mosi mosi amungwa ndio kupereka uye chamukazoni vanhu vese chokuti imini munoziva kuti mwana kuti hangarame akarasika tokubvunza ivi akarasika kana karasika mukati kumashaya mwana akarasika here aiwa bvunzai megati Yo maitira ake mamba. ndati mwana wenye akarasika here akarasika here Amai tingataure navo vana kunovaziva asi tichiongorora panhanzvadzi yangu yetakatarira pa3 years wana munhu auya 3 years hadziri kutamba nezera ravari namai avo asi vakazvibata kuti vasvike kudare rinei saka vanga vachimirira kuti vasangane nemhosva kuti vazoita se vazobapanisa mwana waya kutenga ndokotira kudare pa3 years isunungurwa nedare zvingokusira zvikwake kuisa zvikwake atinoona ruzima handimaona kuti pa3 years auya naamweni haana kuya natetera here mumaaaa makachengeta nyaya yedu haana kuya nateke hana dzemurume ati kana munin'ina womurume kana bhuku womukadzi womurume waari kuyandenaye kuii kudare unotibatsirawo auya amai dai vakaikuserwa zvino mukaona munhu achiya naamai amai vari kuziva woti mwanasikana akati mwana musikana wangu ina akafonana zvezvairenge zvautaza amai ake ndingataachiwanyazvii mwanasikana baiwa akafonere kutaura iye nahadzi yake aizotaura amai kuti amai ndonyaya saka amai ka chokwadi chakangonaka mimi muri munhu akazvarwa mimi uye vakaberekwa vana vedu haatadze kuziva hakuna munhu akambozvenga amai vake otaura nemwana nguva mumwe mwana iyo amai muripo haana kutaurekuti afanika ndo basa rake raanoita ndo basa rake raanoita kuti akaninga mwana womunhu anosiya mwana womunhu orega Uyezve chimwe yasekuru ndechekuti amai ava ndoriwo mutorwa mumusha muri mumusha mune vaidzivamu sei mapirirwa dai uye zvekutiragaitisindire apa mwana uyo haana kupirira amai aya akwirira murume wake kuti akwirirwe pachena saka amai ava nyadai vatuma mwana wavo musikana havasirega mudzidza ravo harisira munhu wani chete rine vanhu vaviri vatatu dai vatuma hama yemwana wavo amai aya agara nomukadzi uyo kwete iro vane chokuita amai ava takaenda padzako naatochivakafunga kutakumusafiti asi haana kuya haana kuya kuchova mukuwa ndatama vachenda madhadhiakadendakavachenda akatikuta kono haaaakuti munduawarora mwana adzidzokwari
mwana akasunungurwa ungati usungure bosi ndinogarira mukati muzizere taakakurira machizera vapechere nangu anatomona mukusuro tenderera kana musatenderere kana mambo asimo ikobata nyaya mwamananga pai tageeshere mwanawo asununguru anga ane nguva yakadiko munoona ari musho tiriye nevana vangati nevana 3 name makaita police report kosei apeisherera mva mwana wavo imamai gara masisana gara ene munorongeka zva 29 ene munorongeka musha mune varidzi vavo chitosichei chinobatika zvakakosa saka imimi ene murongeka nokuti tikwena nogovako zvaakashanda nemurume wake zvaanazvo zvamunoziya anongozinyora pasi inozvitora nokuti nimuudza une mwana wedu nokuti mangwana chaenda muzvibhedhlera isingese ndokuinye pakwenyu manje kokera kumba kwavabva kune mwana mukomana wababa munini aumaya anototicha kumukuru atogadzira anototicha asati akanoa ndiye wangadewa kufundisa kweneku inodani munangotenderai ipeimwenyaya Gawe munhu nangotenderai musana